Arupuere chikafu na Mugabe. Mugabe kupi? Mugabe ngiri. Oh, ku ngiri kina DNA global DNA. Maria Piri ndiye atanga nasi first. Anengasiri nenge abuza chita kunge Maria ndiye atanga bali anengasiri atanga. Ndiye atanga. Muze muite thank you ndiye atanga. Maria, thank you Maria for being the first one. Anga akamirira. Muito live no. Wobe. See her. Kana singaitini isingeshika. Ndakatsuro nyaya kutsenga muno munezo. Manje maiti gr njila just ndo dai ndikagara kasteza zvabatarisi masimba kaita gr wanzara mugasa vata I'm SIS MELLY andina tula opportunity dem come up God and you unblock me as out and unblock my ghost. Why did you unblock me? Ina ndika block a ghost and unblock even kana personal account kwangu and unblock my ghost. Mukoma God tula vakatokublock uzotifira ako ava unblocking ghost chero zvikaita sei kana nyangwe kanzira kanaka sei azviti ndakama ne ghost anzi add the lady who sent the message. I will add her. I will add the who sent the voice note. Ha, ndichine number dzako ere. It's a message. Ndisiro message ungoti ndini. It's a message uti ndini. It's a message uti ndini. Ndisiro message ndakuona ungoti ndini. Kwa WhatsApp. Nimona rakudika muno. Siro message ungoti ndini. Ndika kudiwa muno. Hi guys, Masquera say guys, Masquera say. I hope you guys are okay. Number to get mbotandara bija na chimbobata nganga dzadai kuletsa pa social media vibes ziri kudai kutorera vanhu mari asi ndisati ndambotanga kutaura nezvenganga izvi guys andika muchidedza vamwe share life nganga idzi munoiziva nganga iyi munoiziva nganga iyi inotendera pa social media apa Zukuru nyari mu chikoro arumwe nai munhu arumwe mwana apa kone mayo arumwe chidei une pamuromo ndiye atanga kurova karuma warova munhu karuma aitagaendende kutina kwai ndakagara ndazviona kuti ifake nganga iya. His BMK husband, how are you? Yes, that one is fake. Now zviri kuitika parikaini kusanangurire zviri kuitika. Bye. Close the door. Good. Right, zviri kuitika guys apaka. Zviri kuitika infect isatatanga mira nitanga neutaura kuti isatatanga kutaura nyaya yenganga yembavha iyi yakazobira mudhayari popa yakairasa ipapo nokuti ndoda kukuitira live every day kusvika 2 weeks dzapera nganga iwe Tembo ndoda kukuitira every day blessing ndichakuitira every day kusvika 2 weeks dzakwana live kusvikira wadzosera mudhayaris mari yedu right kwai kuno kwabusa tana yesi Eunice zviri sei guys musi wa 16 neSunday vhiki ino iyo wiki yatakabata ichi guys vanokwanisa kuti dongorerei kusvika muLeicester mukaisi kunenge kune barbecue musi wa 16 panenge pane barbecue muLeicester anditika ndaisa poster right now for vese vari kuda kuti vauye nemhuri dzavo mukwanise kudi kuona poster iro. It's eat as you want, it's a buffet thing, so it's eat as you want. Antika 20 pounds dzako vana 5 pounds kupinda barbecue muchitora nyama dzenyu muchigocha muchitora masala dzenyu muchidya unodya zvaunoda kusvikira moyo wamira kubva na 2 maskati kusvikira na 10 manheru antika. Saka team UK imbobudaiwo mucomfort zone antika team Leicester imbobudaiwo mucomfort zone mumbonosangana nevamwe mukwanise kubvisa stress antika mukwanise kubvisa stress nokuti stress iyi haina kumira zvakanaka munyika ino inokangogara mumba unogona kuita 3 days uchingobuda kuenda basa uchidzoka uchibuda kuenda basa uchidzoka pasina kunonga unoenda, and that is not healthy for your mental health. It's not healthy for your mental health. Yeah, like that. So imbobudai guys esinove
imbobudai muchimu hanzi mai vari bhoo zvekuti ndichataura nezvavo imbobudaiwo mufurwe nemhepo handitika musi wesunday musi wa16 barbecue kuleicester sponsored by big cave handika big cave vanosponsor zvemabhora striker ndovanenge vane function iyoyo. So guys, ngatisangane ikoko, right? Number 2, amai vakauya nezuro palife vaya handitika vakoma vedu vari kuvairwadziwa paya. Nhasi murume hapana zvakavaita, murume hapana zvakavaita. Kana chinhu chava public ndoga ndichikuudza kuti hapana zvanokuita munhu chiri papublic, because it would be so obvious kuti ndiwe tinotokumhara. Saka hapana chavakaita havo, anoona chavakaitwa murume anzi angosvika akati he, saka kushua nezvo zvanga uchitaura kusocial media zvese zviya, ndobva angopinda vanhu vangoignora, ndobva angovati, ndobva angofuma kagesi akaenda kubasa. Asi obvious mukati umu anenge achitsva, anoona ari kutsva mukati umu. Saka she's safe, she's okay, vari kukumba. So what I've done today is ndasova pacounselor. So now she's going to start her counseling sessions. I hope counseling sessions dzavo dzichabatsirikana to make the right decisions. And because ndava marriage counselor ari kuvabatsira. So isusu panapa, we don't tell somebody what to do nemarriage yake, we can only advise, right? So kuadvisa kwatinoita ndekuya munhu anenge auya achindokumbira rubatsiro. Guys, ndo zvandokusangana nazvo izvi toita sei, there we can advise. But inini ndakamira panapa ndiriseni, handikwanisi kuadvisa munhu kuti siya marriage yako, ini ndiri mune yangu, handikwanisi kudaro, handimaona. So what I can just do is follow your heart, my sister. And iwowo ndioni kwakapfeka bhutsu dzako. Guys, ndionoziva kushinya kwebhutsu dzako. Haungamiri kudzwa, because tinokudzwa kuti buda marriage ishi. Mangwana uzofamba chiti vakandisisa imba yangu, vakandirambisa murume wangu, imba yangu ndaida. Saka iwowo kana wakapfeka bhutsu dzako, inoziva kuti bhutsu dzako dzashinya chaiko, hauchakwanisi, unokurura bhutsu dzako woisa apo, woturika mabhutsu wega. Handimaona. So vakoma vedu made it clear here yesterday to say kuti ndinoda murume wangu and ndinoda imba yangu. So the only thing that we could do ipapo was to support. Ndosaka maiona nchiti vataura vakoti trapa chena havanambotivanzira kuti ndoda imba yangu ndakabva kure, ndine 25 years and I'm not handisi kuzosiya, ende murume wangu handisizomusiya, ndakatambura naye ari kupfeka size 14 nekugwara, iko zvino kupfeka size 40, moti ndisiya handisiyi. So on that note, who are we to say kuti siyai marriage yenyu? Kwavakabva ndokwavanoziva nemarriage yavo, kwavari kuenda nemarriage yavo ndiwo havanogona kuziva vasiri uncertain nezviri kuitika. Imimi muri kunze kumuchanyasoona kuti hapana kwatiri kuenda apa, apa hapana kwazviri kuenda apa, but ivo zvinoda vave vega vaita decision yavo vega kuti you know what, I think hapana kwandiri kuenda apa, vazvionera vari ivo, nokuti tinogona zviona but ivo vasingazvioni, we'll be wasting our time. So what we do here, guys, is we support. Munhu anotouya ari clear like that, ndiye watotoda, because atotiudza, anototambisira nguva achitiudza zvinhu zvisipo kuti ndomuda mangwana muzuva chinzi ndakazomuregerera, vangotaura kuti ndoda mba yangu. So what we do is we just support. Tongomirawo takadaro, tongosapota kuti okay, wish you all the best, nekungovatsvagira counseling iyoyi kuti tione kuti pacounseling apa vachabuda sei. Probably ndokwatodzoka vave nedifferent mindset, I don't know, animaona. So we just pray and wish the best for her, kuti zvinhu zvavo zvidini zvivafambire, vawane peace. Peace of mind is very important, guys. She doesn't have peace. Kana une mamarital problems akafanana newayo, kune vakarorwa vese munozviziva, because at some point you go through that. And even vakadivorce vakabuda mudzimba, you know about this. At some point unotosangana nazvo zvinizvi. Peace of mind auiwana peace of mind. So tingonamatira kuti vave nepeace of mind yavo, kuti vakwanise kuti vaite move on upenyu hwavo, and so that she can make the best of decisions. And it, all right. The other thing chandinoda kukuudzai ndechekudai, so chimira kuti mushare life, guys, kusvika pa500 patatanga. Chimwe chandinoda kukuudzai ndechekuti pane vamwe vanenge vachiya kuseri pepa achitaura kuti SIS MELLY zvikazodai. Munoziva here, guys, kuti chinhu chinenge chakatangwa naMwari, china Mwari mukati chinoatakwa zvakaita sei? Munombozviziva here? Ndoda kuti ndipodze mwoyo yenyu nhasi ndichikuudzai kuti mukasangana nemastreet matinenge tichiatakwa, just move on, itonge usina kuzviona. Chinhu china Mwari mukati chinoatakwa zvokutodara, and you can never fight that, because it is with God. Chisina Mwari hachiatakwe. China Mwari unenge utori threat yaSatan, and the devil will use his agents or his agents kuti vaite attack. They will try to fight you left, right, and center. Chinhu chidiki chinobva chakura kuita a very big issue. I'm not saying pane zvaitika, because hapana zvaitika apa. It's a conversation that I was having with somebody else.
So I just felt like ndikudzei paipa pamunozomhanya muchiuya kuseri muchitaura kuti muzive kuti we are attacked because tine zvinhu zvamwari. Ukaona uchiita something and you're not being attacked, you should be worried kuti what is really going on. So attacks, they come kune vanhu vari noticeable. Munhu anonotiswa, munhu anoonekwa. Anoona kana usingaonekwi, hapana, no one talks about you. Hakuna attacks anouya. Ndoda kuti mugare makazviziva makatarisa kuti mukaenda kune vamwe vanhu, kune vamwe mapedza ndika kunenge kuchitaurwa zvinhu zvokuti you cannot listen pane vanhu. You cannot even comment sometimes. Unongoshona kuti but what is this? What is happening here? Anoona. But hakuna attacks anenge ari papo. Panenge pachibuda malafu nemanex. Andimazviona. So that's the difference that is there. You come to us, tinenge tisina munhu atatuka, hapana chataita, tikuzviita zvinhu zvedu zvatinenge tichizviita zvakanaka, but attacks anowanda. So that alone should show you kuti zvina Mwari mukati. Zvinhu zvaMwari mukati is never easy. It's not an easy road. It will be attacked. The agents asana anotoburuka anotovushandiswa otoya kutoataka left, right and center. Andimaona. Mugare makazvisiva izvozvo kuti ndo zvinotoitika. Saka when you go around and you see that, don't be worried. I'm not even worried. I don't care. Though because I know kuti ndo mission yaMwari. That's what those story precious. The mission will be to destroy you. But if I join forces nas kuti ndakutanga kutuka nas chinyavaidza ndichitaura zvapakati makumbo evana ndichituka ndoda kutaurirai muchaona kuti ma attacks chauka I will never be attacked like the way we get attacked. Because tinenge takajoina forces, ndinenge ndave kuside ravo, ndinenge ndapinda mukingdom yake imomo Satani imomo. Saka tave kuside vanenge vachitoti famba nebhora, and they will love me for that because vanenge vachitoti famba nebhora, tinenge tave musame circle, tinenge tave musame bracket. But as long as we are doing something that is against the devil, the attacks will always be there. Mugare makazvisiva. And do not worry, because atidoni patakakwira takakudzwa naMwari, hatina kukudzwa nemunhu, handina kukudzwa nemunhu, handina kukudzwa handina kuzvikwidza. Handimaona, ndakakudzwa naMwari, ndo vakandibvisa kumatope ikoko. Vakatisa, and no one knew kuti we're going to have diaries and we're going to be here, but God knew. Mwari aizviziva. Mukatasa life yangu sometimes munogona kuti dzimwe dzongori nyasha, so grace, anointing after anointing zvichingoenda zvakadaro. Antika, so munhu akatanga basa irori ndiye ega anogona kuripedza. Kana rakatangwa neni richapedzwa nevanhu. But kana rakatangwa naMwari, no matter chichi chauya kana chichi chaburuka, pane pataifunga kuti zvichapera, zvatopera, tapedzwa. But takaramba takamira. Taitowana strength, will get more strength. Handimona. Tikutonyanya kutoita kunge the power has been renewed. Kuita kunge gondo kunge ego. Takatedza kudona, saka pasina chichauya chinonzi nhasi chingati chakadai, so chinenge chiri chipi chacho titakatomirira kuchiona chinenge chiri chipi, because pacho chaipo takatodarika anmona. But the devil will always be there to fight, right? So ndichitaura zvokuti the devil will always be there to fight. Now I am including anditika nganga dzefeki dziri kutendera pasocial media apa dzichitora mari dzevanhu. Anditika the mistake will only be exposed sanhasi, so panenge pazopinda munhu anodyira one of us mari. As much as ndakambotaura nezvemunhu uyu pano, people, you guys, let me start by saying you guys are muteereri. Moda kumbotukwa hamuteereri. I came here, I spoke pano ndikataura kuti guys, muri kudyirwa mari. The way these people are doing, the way this guy is doing, murikudyiwa cash. Guys, chiri kuitika manje ndechekudai, so this person anoda kuconfuse vanhu brain, is messing around with your head. So zvaakaita, I don't know what really happened. Apa ndinyanyi kugona kuzinyatsosanangura zvakafamba sei, but you find kuti pane one svikiro, pane svikiro riri kuzviti svikiro iroro, masvikiro Tembo iroro kune 4 accounts. Ari 4 accounts vanhu vakasiyana, hasi munhu 1. And muri kuona, so uyu ari kuzvitiwo svikiro. Iyi strategy yakaitwa naivo kuconfuse vanhu, because if you are not sure, if you don't know, muchaconfuseka chichiri kuitika, muchaconfuseka kuti chichi asa kuna volume hands a bit lost and I also sorry. Okay, that's not sure. Munenge muchiconfuse guys, ndikuda kwezita rafanana iri. Andimona ndaona mcomment section mwashara tanzi
pane Sekuru Tembo kwa Livingstone antika Sekuru Tembo kwa Jackie. It's not the same guy, guys. It's not the same guy. This same guy who you are still blessing. And it can I remember that time and I got to live with a video call. Akaramba with a video call. Achimoti ndoya. Dear watch. This guy operates Ariku Cape Town. I believe Cape Town kune 2 varikujitiva na Tembo. Anmona kune 2. The other one, I'll show you the picture of the other one. And more. Asiri you are tutara neshake panapa. Nas. But you are tutara neshake panapa kana muka purita muka dirava numari zaidi muka ramba kuti muzosere vanhu mari tongomba ya whole life kuti sitinenge taita sei. Kuti sitinenge taita sei. Gaiticha ndiyo. Mumuone. Anumukona uyu anozvikama ushu uyu anozikama kuti muri kumuona here ushu uyu anozikama ushu uyu anozikama ushu muri kumuona nditi uyu anozikama uyu he's not the I think uyu ndiye kutaura nyaya dza Livingstone ushu uyu ndiye kutaura nyaya dza Livingstone ushu wandakanyora svikiro guruyo ndiye kutaura nyaya dza Livingstone ushu wokuti ndiri svikiro renyika uyu mufana anomaona ushu ndiye ukwa Livingstone ushu murizomuona nditi can you see properly ushu. So this one anozikama antika so far hasiri wandutaura nezvake wandutaura nezvake ndeuyu ushu akatora mari mira tichasvika panyaya iyoyo ndototaura nezvake ndeushu aripo ushu muri kumbonawo ndiye anotaura nezvake ushu muri kumbona ushu right. This murume uyu akatanga kutaura guys anenge achitaura zviri soft panoona kuti conman ka ini maconman ndinomanhuhwa guys ari kure ndinetsoona kuti iri conman iri pakasaka pane musikana pane one of the ladies ari pana pari kuAmerica uko antika ari kuAmerica uko anoti akaenda kuna sekuru ava amoti aida kubatsirwa neproblem yechi ndobva atumira mari yake rinenge $300 anomaona anzitumira mari $300 ndobva atumira $300 yaya achitanda kushandigwa enda kugadzirwa mhenu hanomeno zvakaitika anomaona. And then ndobva aitigwa zvakaitigwa zvazviya andika asi hapana chinhu chakachinja padambudziko rakanoita wese anomaona ndobva dzokera kati zvinhu zvanga zvisi kushanda anomaona zvikanzi ivo vari kuzviziva kana uri weTembo nomukomensection ukuzviziva I told you kuti ndikukuendera palife handida kudza kuti ndikuenda palife makuseni musikana akati pana chiri kuita vanga vakutaura statement after statement anomaona kusvikira mudhayaro yakanzi ndakambotanga chinyara simeli kuti ndekuzokudzai nekuti makanga matitsiura anomaona but ndakaita zvemusoro wangu ndikati chakaita kuti uendeko chii saka muri kuona here is the thing ari kuti chakaita kuti ndiendeko ndechekuti sekuru vekutaura zvokwa Livingstone vaiva andika pavakataura prophecy yavo zvinhu zvavo zvakaona zvezvi handi it was close to the truth handi kwakazowanikwa mwana pavaiti mwana arimo amudhuze imo mwana arimo it was close to the truth saka vakavhexwa havana kuziva munhu vaitsvaka ndoupi ndobva vanowira kuna iyei anomaona saka vaifunga kuti vaida kutsvaga iye uyawo kutaura zvokwa Livingstone ndivo vaitsvaga ndobva vanowira mumaoko avo uyushu ndobva azviti ndini anomaona vabhadhariswa mari abhadhariswa mari kudaro ndobva mari yadii hapana chakabuda mari yadliwa saka vanga vakunetsana then she came to me akabva ati sisimeni ndozati muchandituka mukadzi mukuru ndozati muchandituka but ndinodhizeva kutukwa ndikati chii chakaitika zvikanzi ndakandobvata arinedzera nyaya yake handi ndobva ndati bata wakadara ndakatry kuedga this guy because mangangaya efekaya ndakaseva namba dzavo paya patakambota nyaya navo panapa ndobva varega kupinda andika ndikati alright saka adona ndobva ati aiwa vakazopinda vakazojoina call ndikati iwo wakatora mari yemudhayari ushu handika
uchiti ukumushandira zvinhu zvake hauna kudusa mari. Zvikanzi ndobva takabuda ndipa statement ndikati hatisina kuva nhoroondo dzako. Ndobva musikana mukadzi yati you know what, mari iyoyo handika handichatoidi, ise kuti ende kudiaries ibatsire vanhu vanotambura. Handika Simeli vachapi muchapa mari iyo kuna Simeli ivhikiro rino iri ipai Simeli naSimeli vatsvage vanhu vavangabatsira nemari iyoyi vari kuAfrica uko. Mari tapiwa kagaizi hamaoko bedu, but ndaingoziva kuti mbavha idzi hadziburitsi mari. Ndikati kana yabuda chakuudza then tonati tingaishandisa kupa ani sei. Ndikandoti hatichagona kutenga magetsi akati wandei evanhu vasina vaisa mamita box avo votenga magetsi owaridzwa umwe nomwe unonga magetsi ake anomaona right. Saka zvikanzi handokupai Simeli mari ndinotokupai iko zvino hadzina mari hana kuramba. Hani muri kunzwa Simeli ndikati munana anzvadzika ini ndikazokuitirai live muzoti ndikuitirai utsinyi. Handika dei vanga mangoita kuti mari yaya mudzosere mari nokuti hapana chamakaita zvezvo kuda kunzwa kuti hanzeye vanhu vakazoshandirwa kuti kushandirani kuva munenge mushandira hamene wamuri kushandira ini uyu ingomupai mari yake bheki nokuti makatora mari yake hapana chinhu chamakaita. Anomaona zvikanzi mari ndinobhadhara mumwe musi zvikanzi ndakire ndipe mazita ndise nemukuru ndikamupa mazita chisaida nechokumukuru mari yaingaisudza statement he hakuna network he hakuna magetsi hande dzikese rikapera ndakabva tichinyatsoona kuti statement I was very right pana nyatsoona kuti mbavha idzika maconmen hadzosi mari nokuti mari havana panenge tombobatawo mari havambodzosi. Anomaona right. Saka makuseni ndakavaudza nezuro mandirekati mangwana mukasaudza mari handika tochiinda pane chimwe chinani handiti tikanzi ndakabatikana sereki mari nichaunza ndikati right apa ndikachara zviri soft ka anotaura zviri soft achichinja voice kuti kuti mubhilive zvinoita maconmen aya conmen inotaura zvinhu zviri soft richinja voice guys n'anga dzeidzozi dzimuzvizivi. Ndikati alright. Saka nhasi makuseni ndikati kana musina kundipa mari ndikukuendera takuchinda palife. Anomaona zvikanzi alright. Ndavati ndikuenda palife masikati zvikanzi alright. Ndikati hanzi mari Miss D $300 amoti mari maranzo $300. I don't know how much it is kumaranza. But what I know is vakawanda vakadhirwa mari this guy vakawanda vakadhirwa mari nemasvikiro aya. Anomaona ofuti ndoda kuvhura platform nhasi handika ndichatanga kuna mai handika ndichatanga namai muda kuti munyatsoona kuti vanhu vaiscam guys kana after this live mukaramba muchidzokera kuna Tembo uyu svikiro ika you guys munenge there will be something wrong in your heads. Munenge muchida kutovhenekwa nachiremba chai therefore kuti akuvhenekei. Anomaona munenge muchitorwa chiremba chaanofa kuti akuvhenekei misoro yenyu because I always tell you guys kuti nda kuti kudze basa rakanaka rinozvishambadza rega. Muri kuzwa basa rakanaka rinozvishambadza. You don't need to kuti netsa padachita malive edu chochinyora comment section kuti indinozobatsira vanhu ndinozorapa ndikazo basa rakanaka ukanishandira zvinhu zvangu zvakanaka handika zvikafamba nemazvo inini word of recommendation chero rinofamba kuti guys ndakabatsirwa pakati imboenda unozama ipapo. Anomaona endawo pakati ndakabatsirwa but kuona vanhu vanoita zvimaketa everyday vanhu vanotsinisa pamalife kungodai vapinda palife andikuzvinise kurani zvagwanya kuita sei kana uchizvitemba une basa rako chaichairo uchitemba basa rako handika you don't need to go social media and market basa rinomaketa udzimba makambona mahospitals achiyapanozvo zvimaketa here makambona madhoktors achiyapanozvo madhoktors echirungu chaizvozvimaketa kuti inini Dr. Ningi ndini ndakazomuzivhura munhu maziso ndikazodai tinorekomenda maseji rachitozara kuti sha enda kwaDr. Ningi enda kukaranda neproblem yako iyi vamwe vakabatsirwa kukaranda ikoko enda kumasvingo hospital vamwe vakabatsirwa. That's how it's done. Idzi dzavepo idzi guys dzatora imari United. Hani muri kunzwa tarisai mazera acho tora mari United ndo itoripo ende muchavhundutsirwa ndakabva kutadze zvikiti zvavaitumira zvavaiti zvidhoma mheno zvavanogadzira so zvimavhidhio zvavanogadzira vokuvhundusirai kana wanga waisa mari wakutotya kuti handichabvunzi mari yangu muchivhundusirwa saizvozvizvi guys vanhu hapana kana chavanoita. Muri kunzwa hapana zero. Musavhundusirwe nezizi risina nyanga andi muri kunzwa vanhu havana kana chavanoita ava havana chavanorapa havana itorei mari United imo muCape Town mavanogara mishonga inobvepi toda mbokubvunzai muCape Town maanogara mune masango emishonga tipindurei imi ndimunoda kuenda kunoshandirwako
Kune masango emishonga here? Hakuna. Guys, munoziva kuti munoshora. Handisi kuti ndiye munoita. But it's something that I've learned. Ini ndinofanira kudzidza zvinhu zvinoitwa nevamwe vanhu, guys. Ndechida kuona. Ini ndakakura ndiri mukristu. I always said ndakakura ndiri mukristu. Chaiye. Muchechi mmene maingorohwa fire mabullets emunamato. Antika ndiwo anorohwa. But through mukukura pane padhairi zvisangana nevamwe vanhu kudai soka, you get to you want to understand and know more about. Vari kumboita zvezvi zviri kumboyatsoitika. Hanimona. Ndakasvika pakudzidziswa nevamwe vari panapa. Kuti munoziva here kuti kutaura nemidzimu yenyu mega, you can kana muchifarira zvemidzimu izvi, you can talk to your midzimu yenyu mega. Pasina kuenda kunotsvagana natembo. Pamwe tembo uyu ndewe mutupu wake hautombori tembo. Pasina kunotsvagana natembo, you can talk to mudzimu yako wega. Papa mune zvinhu zvakaitirai mabute, mutaure nevekwenyu. Kuroya here kuya? Guys, is that witchcraft? Kuti iwone zviri kukunetsa, you take your bute, kana wadzidziswa, you go into your closet and say, vadzimu vangu ndau yawo, ndanetseka nezvakadai nezvakadai. Kana chiri chokwadi chekuti munoona muri kumusoro munobatsira, ndibatsireiwo padambudziko rangu iri. Kuroya munhu. Kuroya munhu here, guys, ndoda kubvunza. Hakusi kuroya munhu, handiti. Ndiwo unongochidzisa zvaunongochiita, hauna chawabatira munhu. Hauna chawadini, ukunotaura nemidzimu yako wega iwe kuti ndivhurireiwo. Vakawanda vanotendera mune izvozvo, vanobhiriva mune izvozvo. Ende zvinhu zvavo vachitonotaura zvichitovaitira. Pana kuenda kun'anga dzenhema idzi, 6,000 yaakapa n'anga izvozvi. Mudhayari achitaura zita rako. Dei wangu wakwaya ne6,000 iyoyo panapa. Handiti izvozvi taidotenga kana mapedzi tikatopa King Solomon kuZimbabwe. Akapa vane kuzvikoro vasina mapedzi uko. Destiny ndivo vanhu vacho vava ndivava vanhu vacho ivava. But tisatapedza live guys, ndichakudaidzirai vamwe vanobhuta vanoda mudzidziswe kuti mucharega zvokudligwa mari izvi. Go and consult your own ancestors. Iwe ndiwo unoziva ancestors yako kuti dzakamira sei, dzinoya mhene kuti munotsvaka sei. Anoona. Go and confront them wega. Musende zvokuda kudligwa mari izvi. Chaunofunga kuti zvifana zvepaCape Town izvozvizvi, hanzi vanogara kuRobson, kuCape Town, vanogara kuRobson. Kumapurazi here naIbelinda. Chamunofunga kuti muchaitigwa imimi nembavha idzi chii? Chawatadza kuita wega iwe chii? Ndinoda kuvhurira malaini. Ndisati ndazounza munhu achakudzidzisai kana muchida kushandisa kuzviitira mega zvinhu izvi kuti munozviita sei. Anoona. But for now, ndoda kumbotanga kudaidza vamwe mai. Andika muone kuti vakomana they mean business. Havasi pakujoka. Vakuya kuzotora mari dzenyu, havasi kutombotamba. Variko kwese, vari kwese. Yebo, my sister. Unjani? Yaphila. Right. Sengikhuluma ngendaba yalo bhuti lo baba lo weyisela lo impahla yisela. Lo ungamba entshontsha imali zabantu. Hayi. Uyathumela ka picture yakhe pa iyoya. Zoba akashatira kuMozambique. Andamabili. Visa iphone yenyu paloud. Visa iphone paloud asina songa. Hello? Visa iphone paloud speak. Ngicela ukuthi uyikhiphe loud speaker iphone yakho. Seyikhuphi. Okay, ukhuluma sifuna ukuthi sizwe. So this guy, he was saying network. Okay, my sister, network yako iri kunjengesa. Ndiyo number yema calls here. Yes. They can try to phone direct.
Adufuna direct. Mkoma Gordon. Yani phone to dokufuna direct. Mera phone direct. Ntambe. Mefi ya shoko. The number you have called is busy. Please try again later. Deeper life man preaching ngambomira. Hanzi nechinanga shumba you look tired. Nuzati timetable ku UK andionesa moto nechinanga. Timetable yekunoka andionesa moto ende ndikuna matatu tinondika adjust timetable yekunoka tinoshikupinda busy ku Africa ndichazira kusukira kune ku Africa. Nokuti izvo zvinokona dza 7 kwakachena. Akwedza kurota ndisokufida here. Ayo, hanzi kuneta you look tired. Saka nikikiri inonzi mamuchida nambera. Yeah. Madari zenoitara vanenge vachifunga kuti mamwe muri kufurayiwa nenzara. Aiwa hakani kuneta. Saka izvo zvinokona dza 12 kuma 7 kwakachenaka. Unenge kugara uchiti wakachena. Paunozoti kunodai dza 12. Andiwana pazi nenge dza 12 wauti ngandinovataka. Paunongopepuka papaya kuseni kuma 5 ka 6 ka. Kwachena. Fona pa WhatsApp. Arikona. Aiwa ndiprinti usho. Inamba yo yedu. Hello. Hello. Tikuti akufonera direct. Hello. Network. Mujora tinichweka iko Africa. Then Shomari yamadama kudara zvikuti did like kuti akaenda paakaenda kuZimbabwe. and Iye. Hanzi. I didn't like it. plus 2 this is 027 78 46. Yeah. Hello. Hello, yes, finally at least zvaita. Yes. Admototaka ma chitaura itinzwa. Ndakamtika semunhu arisinga nditi. Ndakapita pane magroup. That's where I met this guy. This guy anyway, zita rake anonzi Albert. I'm trying to check that. Okay, Albert. Alichanza kuti Albert futhi. Okay. We're blue shirty. Yes. Hey! Sakanya, guys, yazi
kudzinzwa ku blue shirt inova blue shirt ndachoti ndiye munhu ari asiri uyu saka vese vanokona vanhu vese vari 2 because wandiri kutaura newe blue shirt vanhu 2 vakasiyana akatakafirwa nemukadzi akaita accident okay ava vanozviti ava vanechete blue ndo vanozviti vekwa Livingstone alright enderai mberi So because I'm going to Zimbabwe, I'm on leave. So I want to marry you. Okay, saka baba vakati iwo okay. Vakati vakabaona vakakutumira pikicha vari mundege. Vachiti ndiri mundege ndiri kuenda kuZimbabwe ndakafigwa nemukadzi ndine vana 2. Yes. So the project I'm busy building because Zimbabwe the project I'm building. I'm busy building the project I'm doing. Yes, so I'm home now. Makamfonera WhatsApp call Okay. All right. From there, gare. Wakati ndivyo project wakati ngani mpigo habari kune mwono anobakira aziti wandoda kubatsira ndiye akatoka bachira eunanga ngazi nosaba kabili atika onda stopa ibiringanga fine ndinganga yes all right baba yapakuninga musonda zake ndikatomninga wanguda wananga so munina wava mfonera baba vakati namba dzako dziwa kale vakaita hasha zvikaite baba ivavo vakaita hasha kumunina wenyu kuti namba dzangu wapiwa nani vati ndinorapa kwainumi makanga munini wenyu mamamba namba kuti aite sei wane problem yekurwara all right so ndopatakabaziva baba ivavo vabva vati kwandiri nditumire picture isina kumbofeka handiti nditumire picture usina kumbofeka ndabva ndatora nepicture so ngati ndabva ndavatumira ivo vabva vanditumira video isina kumbofeka nditii mirai makatora picture yani mukavatumira munhu asina kupfeka ndakadownloada makadawnloada painternet mukavatumira all right ndavatumira choya chete kuzasukushota vana kubhuyiwa all right yes iyo vakaita video kakutumira iyi video yes vakachitumira video isangumbofeka gatarata noziva vandiziva kana chitaura kana iri paalaiva he knows very well saka vakutumira video vasina tombopfeka yese kubva kumusoro kusvika kuzasi yes mbune chibage anogona kugadzira pane rikadzi yako zvekuzini yacho inobuda vhidho rake allright so ndehapendi ndikati handitauye kuzimbabwe vakachiparira vandinayo ndashandisa kuvaka so inini okay saka vaya kuzimbabwe kwanzi mari yanandine ndachasa kuvaka ndanzi wataujuku ndoda kuuya ikoko I want to drive here to come and see you toda kuya kuzokuona I want to come and see you allright ndiwo vari kudaro unogona kuzipa mareti unogona kuzipa mari yetransport unogona kuzipa mari yetransport makuti tinoda rudliwa mari panapa allright vaida mari yetransport ngati mari yacho handina ndopavakachidza network manje kuti mari handina ndivatengeresiona okay kwanzi pavakati ndipe mari yetransport ndiyo kuzokuona ndikati mari handina kwabva vachinja manje network vakuchibudisa maturuka lavo
So what happened from there? Mama vati ndikatikwira bhazi. Vakati bhazi ndingandikwira semuna nemari dzake zokwira bhazi andizvidi. Kwai ndakatikwira ibhazi vakati ini bhazi handikwiri semuna nemari dzake handikwiri bhazi asi uchadina nemari dzake unogozoda kutengwa tiketi nemukadzi sei wotocharudza kuti bhazi handikwiri bhazi une mari dzake usina mari yacho yokukwira ndege yacho endobva vadii. So there what happened ipapo ini rabva dati okay maskems aya ataka. Ndoka vakatiza bhazi tirambo yatambodzvarara ndakaenda toisa pane rimwe gurupu ravo ndatora admin. Vatokusirai admin hanzi ndakatoitwa admin nerimwe gurupu ravo kumawhatsapp ndakatoitwa admin kumagrupu but vanhu vachijutiwa mari mugrupu imomo mukona kuti ana admin kuti baba vanenagamba akawandisa so vanenge vechizvipinira vega ipapo pagrupu zvinogona kuita ndakaita pagrupu pavo vava vachitumira nemeseji venemwe mukadzi anemuviri muchotetete so uchiti ndiye mukadzi wadaenda kunoroora hadzipiwe waramba kuroora ini vakadzokera pano kuzonacho vakanyora kuti adzokiya ndokandakavaona nemukadzi wedu ngati vakatanana kudzara it was a post photo vaitya kushekesa inini kuti ndarambire kuti veuye kuno kata kuti saka picha yaisendwa kuti ishokese inini nyaya iyoyo alright kuri ava vatin'anga ava inini ndinovaziva ngavarambe kana vechiramba vaedzoka guka ndovabvunza muvhunzo ivo ava vari kuzvise kurutembo ivavo. Okay, havasanzi havasinganga kana uchiramba ngavauye pano antika ndiedze saka imimi sekuru Tembo imimi munozvitive kwaLivingstone kwai uyai pano murambe zvamunzi kuti handina here vhidhiyo renyu muri munhu ndine vhidhiyo renyu ramakandipa muti mune grupu mukavaita admin mai ava muadmin mugrupu renyu ramini ari mukavaita admin muchitora mari dzevanhu muchinyepera vanhu saka pana pataita vana Tembo 2 vakasviba naika taita 2 vana Tembo vakasviba weblueshet maita mavideo call okay alright hanzi you know me very well uri pavha kana uchiti kunyepa uya ndikufona izvozvi handimaona akangoti kwandiri ndimtumire $40 kapitaini akatanga kuti ndiri pamatare avari $40 kwai ndipe matare vakamboti kwai ndipe $40 ndipe matare ari kuti ari kuda $40 imbavha titimeri aiwa imbavha muri right ngarambe iye murume uyanogara muno mucape town angana munomazi mucape town kana mujobek muno mugatafiti anonyeka saka vese vari kucape town sangaiseka madhezi ani vakari vava vechitaura vakati baba vatinovaziva madhezi ani mutepanga andichipeka hangu my gosh yaisipeka hangu right ndakazotumira iye tetejeki meseji weghost account yangu haziti ndikati uyu munhu akukuti anezvake uziva kuziva muchitumira jeki vakaignowa muchitumira jeki akaignowa akaignowa okay hanzi ndakambotumira jeki ngarane neghosti ravo vachivaudza vachimuudza kuti munhu iyi mbavha munhu andoziva jeki akavaignowa right so isusu hatiignowi guys we raise awareness handika kune zvinhu zvakadai zvinenge zvaitika paine vanhu vari kutaura kudai so handisiri ndi kutaura handika handisiri ndi kutaura ndimai ava vari pafoni vari kutaura handikuti I met this guy okay thank you vakova thank you regai nimbodzokera pacomment section dzokerai mucomment okay bye alright bye hanimukona guys handisiri ndi kutaura handika ini ndauya ndichitaura umwe Tembo anonzi anozviti blessing Tembo handi pama paita umwe akati aiwa wamuri kutobuditsawo iyeye wamuri kutoda kununura wamuri kuti uyu haasiri iye wandiri kutirani zvake ini mbavha akanditsotsawo handi mushure mekunge tasangana mune rimwe gurupu akavati ivo vanoshandira maminista here kwavanogarako hanimona akavanyenga chi ndakafigwa nemukadzi ndine vana 2 hanimona then akazengoda kuvadyira mari vakaramba nemari pane pakazochinja
Antika avachinjira kudara asi vanga vatove admin kune mawhatsapp group. Saka guys kune mawhatsapp group ariko. Imimi munotozviziva amene yenyu. Munotozviziva kuti vanhu ava imbavha. I always tell you guys, nditombounyepe nandivanzi. Munoziva chokwadi imimi. Antika ndakambokudza kuti kune chinhu chinonzi musoro yemagora chinoshandiswa. Okay, vari kufona. Hello, veguruve. Hello, ndingataure na SIS MELLY here. SIS MELLY ndo vari kutotaura panapa. Muzukuru wakadiko. Ndiripo. Waswera sei muzukuru? Ndiripo sekuru maswera seiko. Ndaswera ndafonerwa nevanhu zvikanzi kune munhu ari kuti waiva mudzimai wenyu. Ndikati mubvunze kuti ndaswera muzukuru. Ndafonerwa nevanhu kuti sekuru maita mukadzi kulive. Aiwa muripo henyu sekuru palive hamuna kufonerwa nevanhu. Imi muripo palive. Asi vanhu vanditaurira pane vanhu vari kufona kuvachiuya kuinbox vaitaura kuti sekuru panzi paita mukadzi. Kawa makati handi mune zvombo zvenyu zviri kwere mukadzi imi. Kwemunogora mbeko sekuti hamusi murume wenyu. Mubvunze chinhu chimwe chete muzukuru kuti akamboonana nemunhu here mbune face to face mungamufonere. Ati maita ani ma-screenshots ema-video calling yenyu ka. Nokuti inhumbi dzangu dziri kushandi inhingi mapicture angu ari kushandiswa sezvandakakutaurira muzukuru kuti vanhu vanotora mapicture angu vomashandisa sezvo vachiziva kuti ndiri munhu. Ko video call sekuru right mirai chiregai tiite zvekutora video. Regai tione video call nepicture renyu iro tione kuti face ndiyo imwe chete here. Muzukuru ndati iye mudzimai uyu ari kutaura ngamwadi kumufonera auye palive. No, regai nimufone. Aiwa magona zvesekuru ndokugona zvokundipe bhiro. Kaka. Ndiseve ka. Ndomubvunza Mirai ndikufona. azive kuti akanotaura nembavha dzaitoshandisa mapicture angu. Alright. Kuiswa mapicture angu kunze. Alright, find out uchiona kuti uri kufambisa information isiri iyo sora hapo muzukuru nekudaro. Vachizama kusvibisa dzita ravo. Chiregai ndimbokudonedza ndi edesta rake ndokuedha imose. Ndizvo zvochaizvo muzukuru. Ini zvangu ini. Njoka iri pamusoro iyi. Ndiyo. Ndiyo. hwaSekuru guruwe. Saka vari kuti kudiko. Hazandisiri. Asi mapicture ndawo. Hanzi vakushandisa mapicture angu. Saka mapicture awo asina kusimira vanhu vakawana kuti. Ndo pacho pate aiwa regai vataurira nevasi ina handisiri. Right. Saka kureva kuti sekuru mapicture awo ari kutenderera ari muwana. Amen. Mapicture wanofunga ari. Ndine muchemberezo wako voice ndariziva. Voice mariziva. Hey, mirai. Asi muchemberezo wako akambonorapwa ikoko. Huh? Want to see the face. Alright, mira. Alright, alright, iya isiku yokwauri ngati kufanire direct. Iwo tofonera pa WhatsApp. Antika. Then tiyatsonzwa. Alright. Right. Chifona ini. Chifona itu. 2778. Nyore pasipo. Diaries vanona. Nyora ine chocho. Nyora ipa. Ipa. Ya madam. Okay. Give it to Right. Dariro. Hanzi. Uipana patinobonerera. Avano. Yeah. Sweet, I'm right. Pano panobonakidza zvakarira. Sazvistress. Zadapinda.
anozopinda. The number you have called is busy. Vakufona nani kuti? Kona hwaSekuru hamugoni kurequesta edhe riri kuedhei mukadzi yanatsa kukuonai pamwe kudari kurasika papikicha apa pamwe ari kurasika papikicha hamugoni kurequesta here edhi ndikwanisa kuedhai kuti munyatso kuonana Madhari zenyu maanzwa hanzi voisira Sekuru rakanaka. matanga Ndosaka vachirwa mari. Hanzi vazukuru Gordon namiri. Ko yaita seka foni yake haichapindi. network ikati muzame kuti inetwork yamafrika Ko vari kuzviti Sekuru bhuira ndevapewa. vapisvi Vano anonzi Sekai tanga pakati Sekuru. Saka tati taneta navana Sekuru. 7-8. foni yamai iri kuramba kufona kuafrica inozochinja ringtone Hey, kana yaita through. Zoya, how are you? Takurwariswa navasekuru. Yaitabo. Yait. Hello? Right. Chibata yamakada ndifonere nikikiri svikiro reguruvei. Hello? Ya muzukuru wa ndauya naye mudzimai wenyu Sekuru. Alright, aiwa ndinotenda. Ari pamurinzwa. Ari kunzwa itaurira naye. Ya mubvunze kuti mubvunzei. Alright muzukuru. Ndati iwe wakamboonana neni here mbune face to face? Hello? Alright, well done. Yeah. Kuvaidona dzona sei? Ndozvaizva kungoda kungoverify. Izvozvo. Sekuru madonna ari kutaura nenyika mukadzi wenyu. Hello, andira kutoona. Alright. Ndakatomira ndinodetsera kuti mhuri yese yeZimbabwe vanhu vanoziva izwi rangu. Vanoziva Sekuru Tembo vanobva kuti ndiye munhu akataura. Saka ndinoti ari kundinzwa here muzukuru? Haiwa muri kunzwanana. Muzukuru unoita uchidairawo Sekuru achidaira. Yeah, ndoda kutaura kuti muzukuru vanhu vari kutora mapikicha angu vachimashandisa zvakasiyana-siyana. Saka nonga waitotaura munhu aite tobatsira vanhu. Teerera muzukuru, ini voice rangu munhu iye aitaura saizvozvo. Ndati wakataura teerera muzukuru, ndinokumbirawo ndiri munhu ari mumatare ndine vanhu
vanhu vandipedze nyaya tifambirane mundima imwe muzukuru ndinenge ndine zvakawanda zvekuedza ndinokumbira kuti uteerere kuti kana usina kuonana neni video face to face wakaona neni mapicture angu ndine foni yemuzukuru wangu aitamba naye hamune zvaakaita nemapictures saka mapicture akaendeyo saka akangoramba aingoteerera semunhu ndinozivikanwa vanhu vaida kusvibisa zita rangu uyezve ndokusaka uri kuona kuine maaccounts akawanda ari kubuda muzukuru munyika achiri sekuru Tembo munhu wese ada kunzi sekuru Tembo saka panyaya iyi kana usina kuita video call neni panhamba idzodzi nhamba dzangu hadzichingi ndemuzukuru munhu wese anodziziva kubva kunyaya yekwaLivingstone saka vanhu vakatotora mapicture angu vakatoita zvavaitoita newe handisiri inini handina nguva dzekusina kuti andi mukadzi ita zvakati uye uri ini ndinenge ndichiita basa rangu rematare nechivanhu changu chandinoziva saka ndinovimba kana nevoice ukunzwa kuti mapicture angoshandiswa kana SIS MELLY anokwanisa kutorwa akaiswa rimwe zita kana rekuindia akatanga kunzi SIS MELLY aita zvakati kuindia asi zvozovherifa kuti haasitoriye SIS MELLY akatozvigarira kumba kwake nekuda kwokuti vana vechidiki mazuva ano hamusi kuziva media yamuri kushandisa uringotokaona chinhu chanzi chapostwa SIS MELLY vati zvakati wambovherifa here kuti akaunti iyo ndiSIS MELLY chaiwo iringori picture saka picture inokwanisa kushandiswa chero iwewo kana usina kutaura neni live uchitaura uchionana neni sekuru Tembo handisiri nemapictures angu ndosaka uri kunzwana sekuru Tembo vari kunyuka nekuti vanhu vatora mapicture vachishandisa handisini ndega kana kuenda kune munhu wese unzwa ndingagadzirwa fake ninga account vanhu vobirwa vanhu votukwa saka ini haungadowa pana nemukana sekuru nemukadzi pana nemukana sekuru mupote muchipuwa mukana achitaura kuti nzoutada kuti chi Tembo chaiwo hello chitaura iwo handandapedza ndataura kuti vanhu tangai mavherifier iwo picture yangu atenderera dai wakatsvaga namba dzekuti iye munhu ane mapicture wondifonera wondibvunza kuti ndiwe here munhu anonzi sekuru Tembo watiri wofind out mapicture angu ari muvanhu ari kushandiswa zvakaita kuna naBotswana kune vanhu vatozviti ana sekuru Tembo ukatoenda kuzambia kune rimwe vatozviti sekuru Tembo secha mumafacebook pai uone kubva mhosva yacho ndeyekuti ndakataurirei panyaya yaLivingstone zvinhu zvikaitika ndo zvakonzeresa noise pasonozi nezvasekuru Tembo inyaya yekuti ndakataura chakaitika saka munhu wese anofanira kuti anzi ndisekuru Tembo kuti anzi ndiye anoita chakanaka ndiye anoona ini handina nguva yenyaya dzemumamedia kana kuti ani ndichatsvaga customer ine vanhu vane nhamba dzangu mudzimba dzavo ukaenda mumarezevha makarenda ese akanyorwa kunzi sekuru Tembo saka handina nidi yekuti anzi ndinoadvertise ndinenge ndinoda kuti vanhu vazive munhu wavo vasabirwe ndosaka ndichiposta kufacebook kuti vanhu vane kuti ndakaziva kuti kwane mbavha zhinji dziri kutorera vanhu saka muzukuru panyaya iyi uri kutaura newrong person handisiri ini munhu akaita izvi tsvaga munhu uchamuwana ini ndinoita zvematare idzo imbavha dzakashandisa mapicture akaona kana iwe usina kuonana neni mbune live kuti ava ndio sekuru Tembo mapicture angu sekuru mupewo mbuya wambotaura kana mapedza sekuru mupewo mugogo wambotaura mukapedza mupewo mbuya wambotaura sekuru asiriye nekusaziva dai uchipa rukudzo kuti aiwa ndaisaziva kuti hamusirimi ndakaona mapicture yenyu ndikafungidzira kuti ndimi nekuti ndaiona picture ine uso hwenyu asi zviri behind uso hwangu kune mbavha inenge ichitoopareta zvinhu hadzisi one zvitondivhiringidza kubatsira vanhu izvezvo vanhu vakandigarira ndichiedza kutsanangurira world kuti vanhu vasabirwe nezita rangu izvo ukaenda kana kuYouTube sekuru imbopewo mbuya mukana ini sekuru yezvo iwe muzukuru yakasiyana neyangu ndinovimba kuti kune vanhu vanoinvestigata vachakutaurira kuti aiwa muzukuru uri kuvhiringidzwa mapicture wakashandisirwa asekuru Tembo nevanhu vaida Tembo asi sekuru Tembo ziva kuti ndo zviri kuitwa nemapicture avo
saka uri kutaura nemunhu asiri iye muzukuru, asi kuti picture yangu ndoyawakaratidzwa uchinzi ndimi kuti iwewe ubhilive, asi handisiri ini muzukuru, handisiri ini. Okay, chiregai mbuya mbotaura sekuru. Chitaurai mbuya. Hello. Tiri kunzwanana? Mirai torai isina network yawe. Yaita call edit. Mirai. Aiwa, muzukuru SIS MELLY ndiri kutaura munhu ari kuvhiringidza asi kuti uzotaura nemunhu asiri. But imini sekuru hamusi kumupawo mukana wekutaura. Mupeiwo mukana wekutaura sekuru. Mupeiwo mukana kuti ataure sekuru kuti munhu kuti akaita video call nemi ane musho wenyu, ane chombo chenyu sekuru, munhu ane chombo chenyu. Ana mistake yari kuita munhu. Ane chombo chenyu chamakamupa pa video call, iye akakupa iri pa internet. Zvinolika munhu kana saka makalikisigwa poni. Alright, sekuru taurai chokwadi. Saka muri kuti makalikisigwa. Sekuru iri kuti makalikisigwa zvinodika nditi. Makalikisigwa video renyu iri. Chombo chenyu nefesi yenyu. Ndizvo chaizvo. Makalikisigwa asi sekuru makalikisigwa kupi sekuru? Makakamatinirani? Wangu aive nefoni yangu nechizukuru chizukuru komana chepano chinotamba nefoni dzangu. Saka hamene zvaaito nemafoni aya ndakazongona zvinhu zvese zvichinzi zvakatoenda nekuhama tikazotokumbira nhuruve mwana akakanisa sekushamiswa nazvo nokuti zvinhu zvakatenderera. Saka vanhu vanokwanisa kuzvishandisa anything kuti vanhu vanozoti sekuru Tembo munhu anoita basa atimbozama navo ati ndichoti vana vechidiki kutamba nezvemafoni asi zvakatoitika ndaiga sei zvinhu zvaamuvanhu munhu asotara sekuru kuti inini mwana muzukuru wenyu mudika chamba nefoni ndiye akaexidenta namba dzamai akadziwa nepi kuti anotumira video iyi akadziwa nepi? aiwa amai amene vanhu ngavakushandisa namba dzenyu dzavanadzo namba dzenyu dzavanadzo dzandinadzo inini vakadziwa nepi? Sekuru musadaro so kutoguma inzwai sekuru, mirai sekuru, sekuru muri munhu wedu, muri maweni musadaro, mirai ndikudzei zvinoitwa kana mabatwa. Mirai sekuru, mirai mbopawo chamutaure sekuru kana mabatwa kudaika kana mabatwa sekuru ka inzwai sekuru. Point two ndeyekudai so kune vanhu vari kubira vanhu nezita rangu vachishandisa zvinhu zvangu vanoshandisa kana kuisa makomenti kana kuita zvinhu vanokwanisa kuda panyaya dzezvenyaya dzakadai idzi. Saka amai ava vakatoinbox pangu pamwe vakatoti makadii sekuru vachitongunzira kuti ndinoti vachiona picture yangu. Saka ine namba dzangu dzine munhu wese asi iva mapictures angu kuti vakatoapproach kuone vamwe vanhu. Sekuru ndati inini ihwai sekuru kana muchinge mabatwa muri mumwe wedu kana muchinge mabatwa kudai zvabatwa sekuru pamberi pevarapwa venyu nevazukuru venyu mirai sekuru imunodhodokora pamukutaura muri vanisado kupa vamwe mukana muno inzwai sekuru munouya pano inzwai sekuru sekuru vedu vedu sekuru haupiwi mukana umataro kumunozvitazeko kana musingati mukana mushoro chinzwai kasekuru chinzwai nimbokuudza inzwai sekuru munogara makangomirwa nevanhu sekuru mataranya ari bhizi zvekuti munogara makangomirwa chinzwai mirai sekuru chihwai sekuru sekuru inzwai sekuru aiwa mudzimai wenyu munenge munaye sekuru zvokuti mukadza zvina basa munenge mune mudzimai wenyu asi chihure varume munongoita chihwai sekuru zvangwara kana inzwai sekuru inzwai sekuru kana muchinge mabvu oraiti kana muchinge mabatwa kudai sekuru zvamunouya pana pamuchita munotara kuti muzukuru iri pari kutaurwa nyaya dzavanhu vakadhira mari tiri kurapa ini ndiri murume kumujoloko kandakadarika nekwasi ndakagwira mari here ndo zvinotaurwa. Hamuzoti ndini foni yakazolika foni ikazosvika mukadzi uyu mapevhindi akazolika makutorebesa dhirato drama ramunenge vakutoita munongo cut the long story short nyaya kutora
ndiye munhu akadyira mari handiti imuzukuru ndini shuwa ndakanyengavo somurume aiwa muzukuru ine mukadzi uyu handitombocheni ndingatomupe mari ndiri mukura kana itori neupfuma yake asi kuri maida $40 here sekuru pfuma imaida $40 saka muzukuru maikumbira $40 vanochida kuzwa ndege sekuru musadaro ini vanondiziva vanoti musika $3 ndidyira munhu wechikadzi inini munhu akangoshandisirwa mapicture angu aiwa akataka kuona but munhu akutakataura nemi sekuru munhu akutakataura nemi asi mapicture akakuona pane munhu akabokisi kwangu achinditi achipopota ndapota kwandiri uri kuziva kuti mutaura nani akanditi imi munhu anopopa anotaura achipopotera kwandiri ndiri munhu wechivanhu handina ndinongosiya meseji yakarava handihove ndinopandange basa ravo nekuti handidi munhu anopopota chivanhu achidi noise chinoda runyararo saka mukadzi uyo anototaurwa haatondiziva aitotenda vadzimu wake nevanobhelieve nekuti anotaura nerong maakunyepa sekuru akakuona manyanyisa sekuru taurai muchembere taurai munhu uyu ndikutomuziva voice rake ende yakutoziva kuti ndine muchembere soko handisungwa kumuexpose pano but vanhu ngavasanyemere vanhu vachitora mari dzevana vachemba kuti vakuitira vanhu matara handisiri sekuru ndeuma ajoinawo ndeuma munhu ajoinawo iko zvino sekuru mufonere nevhidhiyo au muone fesi yake munhu vanhu ndikutaura nevanhu vangana ndosandati ndiri mumatara vanhu vakawanda vakuzivai sekuru muchembere vakuzivai iwo kuti vazukuru muzukuru sisimeri rega ndikutsana handikupedzere ndiite basa nokuti ndamirira zvevanhu vakawanda handingazvikwa ini ndiri kuita zvekubatsira vanhu matare ndiri kugadzira zvasaka muzukuru da kutsitsana muri uyo ari kuita zvekuti aive mudzimai wangu aiwa uyo haasi kutoziva kuti mapicture angu akatandiswa ini handikuzive muchimburo sokuti unobvepi unoitira kumatara sekuru ibishu muzukuru sisimeri rega ndiite sendakuru katiatime nenoise ini ndinoita chivanhu changu avo vanotaura ngavatauri asi anoziva nezvangu sekuru ibishu mune audio ndinoitora neaudio munhu ndototaura naye uyu ndatomuziva ndobira vanhu mari kucape town video ndachamisika voice ndauye pavhidhio fonei nhamba iyoyo muti pavhidhio akatombotaura naye mondoti voice rakasiyana here kuvhidhio haui kuvhidhio haambouya hake asi kuti mukadzi aka paasi kutombonye bake atanga kuuya ivo vakadzi ava varikuda zvinhu hapana n'anga inobhadharwa pafacebook hakuna matara anoitwa pafacebook oro pawhatsapp usina kunoona munhu mbune thank you tell them tinogataura pafacebook ndinodzidzisa vanhu pafacebook ndichidzidzisa vanhu vatonditi muchembere sokumbalansi hapana matare anoitwa pafacebook hapana munhu anoprofitwa even iri profita oro ana anokonekta nemancestors ako nemudzimu wako iwewe uri kune enda unoona munhu upinde matare wisirwa akata pasi ukandonenini muchembere soko ndakuti ndoda kukuitira matare pafacebook tiza neupenyu hwako hakuna munhu anoitwa matare pafacebook hakuna munhu anoitwa matare pawhatsapp oro pafoni asi kana uri kunzi kunamatirwa usingabhadhari ukaona munhu anokuti nditumire mari ndikutire zvakati ndikubhadharise ndikudai ava munhu uyu ndatomuziva ende anotoziva kuti muchembere soko anditoziva ndisaka atizi makataura nekupi kuno here makataura nekupi town here
she's dangerous. Ndakamuudza kuti woga stop this. Saka auya akabata ndatomutumira audio kuWhatsApp kwake kana achida ndikati ndakubata kwaantimenu. Urgently ndikati add me urgently because munhu ndamuziva zvese arikudyira vanhu mari ndogemu dzake dzaanonoita mari pamawatsi hanzi ndinoita mari ini ndoita mari nekombiyuta handiende kubasa kombiyuta achibira vanhu mari achiti ndinewo matari haasiriye oga muchemberesoko neumwe wacho wandadawira pana panonzi blessing ari kucape town futi but uyu voice rake uyu ndatomubata ende kana kwaari azozva ndabatwa namuchemberesoko saka ndauya kumuchallenge aripo ndamuti ndauye pavidhio imimi vakadzi vacho kadesperado yacho yamanyanya kana iri yevarume kana iri yekuda mari kana iri yekuda mabasa usaitwe matari pasocial media ukaona n'anga ino yachikuti ndibhadhare mari pasocial media tiza neupenyu hwako vanhu vari kutsvaga mari vanhu vari kutambura munhu anotsvaga bhizinesi rekuita kuti ndinoita bhizinesi ripo otonoti okay ndikaita profit ndikati ndoprofita vanhu pafacebook ndipe mari oro ndikanzi ndin'anga ndokubhadharisa mari yematare ondibhadhara mazimari akati ndokuprofita uri pafoni usingazive hausi kutoziva munhu ari kutaura naye of course uri kuitwa matara api nekokaitwa nemunhu mustreet kid akagarawo murodhi akubhadharisa kuti azisabata kana kuitirwa matare kana kuitirwa nemuroi chaichai achikuita matare akutora mari wotozoona wakutosangana zvinhu zvausingazivi ndite matare ndotengesa mishonga ine ndoitengesa ine ndinayo but vanhu vanotoyaka even kumainbox wangu ndoudza kuti handitire munhu matare handiti hapana matare antimeli anoitwa pasocial media pachivanhu hakuna munhu anoprofitwa uri kuita kusangana nen'anga pasocial media yokubatsira iri kwairi uko yokuti inini nditumire ma1000 kana 3000 or 4000 ndikuitire matare ako ndikuitire zvakati tenga zvakati unotengerwa zvinhu kana machira usipo unotengerwa mishonga usipo yoshandiswa usipo zvakamboitika kupi zvinhu zvakadaro vauzei maziso hakuna konzanzi nditumire mari ndoda unotenga kenduru ndoda unotenga mishonga yakati ndobva ndaenda ndobva ndanokandira kumvura usipo uri kuziva kuti uri kupa mari ndiani iwe enda mumba men'anga iwe kana uchida kuenda mumba men'anga enda n'anga yacho uione uende mese kubvura uko munotengerana mishonga mota zvese kana ari muprofita mupe mari uri mumba make uchimuona kwete kubhadhira munhu ari pasocial media. Anyone can be n'anga, anyone can be a prophet. This guy ndamuziva and ndakubata and ndiri kutozwa kuexpose kana ndichida but ndakupa imessage kuinbox uko ziva zvandakuudza or else ndiri kuuya nemapicha nemaaudio ako zvese ndakubata ndogame yako. Stop it. Ko ndipewo audio rake chivanhu uchiti hanzi ndiri chimuchidyira vanhu mari ndakubata ina handiri kutombokutya because unoziva ndakuona ndosaka ndati kana unoti challenge adzoka pano utiite video calling kwai ndiri mumatare every day anogati kwai ndiri mumatare ari kunyemba ndatomubata mukomana uyu anonyemba ndo mari dzaanozoenda nadzo kumaklabhu vachinodya vachidi ndo mari dzaanotorera vanhu pasocial media achiti ndiri n'anga ndamubata voice rake ndaribata ndipewo kanhikirikiri ndipewo audio kana muchemberesoko rake ndanzoke pano yepavidhio hambouyi pavidhio mufonere hambouyi kana mukatoita 3-way kusera handimeri ita 3-way hambouyi atoramba kudai anotongoramba hamboubvumi aiwa but ndatomubata iye ari kuzviziva ndatomuti pane meseji yandamutuma kana ari kundichallenge samuchemberesoko ngauya timuchemberesoko muri kunyemba ndova ndango machira angu ndono akanda mumvura enda mundoone nchiita zvechivanhu again kana ndiri kunyembera this guy zvakaoma right muchemberesoko imi musati mainda maybe this will help vakadzi vasingazipe kutangira nokuti chinoita daro idesperation yevanhu maproblems anenge vasangana nawo munhu anenge asingaziko kuenda opedzera kudyirwa mari nembavha dzepasocial media anomaona vanhu ava vangaita sei because I believe talking to your own ancestors is not a sin and it's not a crime and how can they do zvingabatsira because we have seen a lot vachizviita zvichivashandira anomaona vangaita sei kuti zvisina kuti vangotorawo nekwavo kuti apa pandinetsa pana kunotsvaga n'anga dzenhema idzi vangoita vega kuti apa pandinetsa apa daive kwangu mandifuratira ndoita seiko
vanozviita sei? ndogara taura izvinhu pasocial media kwangu kune vanhu vanonotera kuti n'anga ndiwe muridzi, iwewe sadunga munhu ndiwe n'anga yako, ndiwe muprofita samunhu sezvo uri dunga munhu. Handiti saka inini kana ndada kupinda mumatare ndotanga ndakumbirira vekwangu, ndabvunza vekwangu ndakuda kufamba nditaridzewo sahwira chaiye munhu anoziva zvaanoita, munhu anoziva matare vekwako kana vachikuda vachikutungamira vanokutaridza. Haisi yese n'anga inongopindurwa padhoo, haasi yese matare anongopindwa, haasi wese muprofita anofanira kukubata musoro. Zvikumbirira nekwako, kana uona usingakubirira ka ini ndinokukumbirira kuti munhu tenga bute rako ungozviitira zviri kukunetsa ita mumba mako. Zvekuitira zvinhu pafoni zvekunzi ndoda kuitira matare pafoni ka vanhu vacharamba vachichema, vanhu havateereri. Matare manyama. Shoreka tonzi hatizive zvatiri kuita ka, but kune vamwe vanhu vachanditenda nhasi ndakuudza kuti munhu ndinofunga adyira vanhu mari yakawanda. Iyeyu munhu wandatoziva. Koita wamusati maziva umwe wacho, koita umwe wasati maziva umwe wacho anozviti kuti sekuru Tembo. Antika saka tichange chingoti pese pataona stika rine chimunhu chakapfeka chidhuku ndakudza mameseji anouya kuinbox kwangu, ndinogara ndichata kwemvemba ndikaenda kuCape Town ndakatakwa ndikada kudonhedzwa neva vanozviti machembere vanozviti n'anga, nekuti anzi ndikudzidzisire vanhu pasocial media mahara, vanhu ngavasapuwe information mahara, vanhu ngavapinde mumatare nekuti vanozviva kuti vanoda kubira vanhu mumatare macho mao matinopinzwa munenge makapfekedzwa misoro yemagora yekuti kana ukapinda imomo gora ndo rinenge richitaura, ndo rinenge matare chaiwo akachena. Tichida kutaura matare chaiwo in'anga dzatoziva kumba masvikiro. Uchipinda mudare haunzi ndipe 4,000 5,000, iwo ndionoisa mbiya yako semuzukuru mari mumbiya woiti wotenda wovhura matare. Handiti vokubvunzira zvinhu zvako voita everything, wotenda wapedza ukaona n'anga inokuchaja kuti inini zvandoda kuitira izvi 5,000 10,000 tiza neupenyu hwako, hadzisi n'anga, they are fake. Vanhu masekuru edu chaiwo n'anga dzinenge even maprofeti ekumachecha, ukaona munhu anokuti ndipe mari ye1 to 100 pounds or $100 tiza haasi profeti, haasi n'anga, haasi anything, hazvichajwe. Iwewe sadunga munhu ndio unotenda nevekwako nebasa rawaitirwa. Kana uchivhura matare even ukaisa 10 rand or $10 or 10 pounds ndiwo uri kuvhuriswa matare woisa mumbiya, vokushopera woita everything, wozotenda. Hazvifani kunge zvichichajwa maprize. aiwa tikunzwisisa pafoni muchembere soko ndoda kuti ndikuitire matumwa waya kwandiri muda kuti ndikubatsirei, alright it's 5,000 rands, itotiza utoona kuti business rakutirwa panapa. Kumwamirire kokuda kuti koini ndongofanira kutenda kane basa rawandiita. Pamwe ndigona kupa 10,000 wandigonera ndanjishaya mwana ndawana mwana hwaSekuru makaita basa 10,000 ndakutenda kana mo chai. Saka wai muchida kundichaja ende vanhu ivavo ndoda kukudzidzisira vanhu vese pasocial media kubva today. N'anga idzodzo dzinenge dzichikuchaja idzoka dziti alright inini kokumbotanga mandirapa ndisati ndabhadhara ndozotenda. Ndosaka vachiramba kuti aiwa zviite. Ndapedza zvangu aiwa but sekuru vachatondingira kuinbox vanzwa ndavabata. Kuinbox wakangoya kuinbox mundiudze ndidzoke palife. Mundiudze ndidzoke palife. Maita basa muchembere. Thank you knowledge yenyu kudzidzisa vanhu kuti vanozvita sei. Right guys, network inenge kutishungurudza ndotaura kuti akuku yakatofrisa. Network inenge iri kunetsa zvisingatomboiti anti. Saka kune vaya vanosuvira kuita zvechivanhu. This is not for everyone guys. Vanoenda kun'anga vachitoda zvechivanhu. There is a way kuti muita zvinhu zvenyu mega nemazvinzwa. You can do mega muri kwamunenge muri. Antika kune vechechi ingona matai. Akupai wrong number. Iwe with the door mukuru. Akupai wrong number. Auto ndazvinoti sei kuzvino. Aiwa tinongwa update. Kana chiita update.
right guys, handi matonaka saka pana nasekuru 2 panapa pavanetsa guys. Amene yenyu rambai muchimhanya muchienda kunorapiwa, muchinoshandigwa, muchinopiwa zvinhu zvenyu zvemanhikiri muchinopiwa zvinhu zvenyu zvokushopegwa izvi, muchidligwa mari. Handika ameno yenyu muri kudligwa mari, umwe anodliwa so 300. Saka imi guys inzwa idhiri ratoda kuita. Pamuchaona pese anasekuru ava chienda kunotaura hanzi tikuadvertisa kumagrupu kwese guys, handika attack. Let's go there. Ndinyora kuti vanhu vasatirwa mari kuti muri pavha muri kudya mari dzevanhu imimi. Stop this. Hanimona, stop this. Blessing. Paunongonyora uchimaketa hakutondiblocka Facebook, because ukasandibloka pawangoisa comment yako ndenge ndiripo ndichoziva kuti imbafa, ndenge ndiripo, because mutori pafa, hamuna chamunogona, hamuna chamunoita, hamuna chamunotomboitira munhu, hamuna matara aitwe paFacebook guys. Facebook yakazara mbafa. Chero kaona munhu achiadvertiswa nani kana kuti nani guys. Igwai mugare makaziva masocialite vari kutsvaga mari guys. Masocialite ari pabasa havacheki nometa kuti kundiani auya kati chakati ndikutengesa, tinongotengesa. Hanimona, ndapuwa vari advertise, munhu anongoadvertisa. Hanimona, haacheki zvokuti ndakazokuprofita ndakazodai so. Saka be careful zvokuti munhu amubakitwara nezvosera nezvekusa munakuita, munongopondiwa, munongodligwa mari. Chituka ndakwana vachimaketona ningi, munongodligwa mari. Ani muri kunzwa, munongodligwa mari. Saka please stop that thing. Wega zvina matire kumba kwako, fugama uchemona matire kumba kwako, kana teura wega kumba kwako, kana pira wega kumba kwako. Ani matona zvenganga zvisene nazvo. Munondigwa mari yanongosina last cent raunogona rotora unopa 15 nganga dzachona zvofa yofa yakaloti. Ani mona chero ndiri ndau yachako ndichimaketa kuti ndikumaketa munhu ndazodai guys, ina ndozokudza kuti go at your own risk. Ani mona kura kuti nenda tokudza kuti go at your own risk. Ina ndira chandoziva nezvemunhu uyu. I always put a disclaimer kuti guys ndikumaketa but go at your own risk, because but inenge chito disclaimer yoyo. Musangomhanya kutedzera zvese guys, everything muchingotedzera zvese munongomhanya. Changouya naye munhu anguya chindoita zvakati naye, munhu angoti ndinorapa naye, munhu angoti ndikuprofita naye, muchingomhanya. Kana zvine mari mukati zviri zvemahara, endai chaizvo ndezvemahara zvo. Do you have anything to lose? No. But zvinenge zvichinzi mari mukati, tiza nemari yako, tiza neupenyu hwako, tiza nemari yako. Vanhu vakulabe vanhu vatoshanda vatoshorarama naizvozvo guys. They don't go to work, they don't have any side hustle. Vakutorarama nemari idzodzo dzemarema, dzinenge dzakunzi mari dzemarema. Hani muri kunzwa, hanzi ndakupai audio. Alright, regai timbowa audio inenge yasvika, manyama eaudio. Regai tione manyama eaudio, tinzwe voice. Hanti vazviramba guys, vazviramba antika. Okay, so kwai wandichangomuka nezuro ndakazokotsera nedoro ndakanwa zuro ndatamukira izvi. Mari wa voice guys, arisiro ere voice hasi munhu wanero inzwai. Okay, so kwai wandichangomuka nezuro ndakazokotsera nedoro ndakanwa chibhodhoro nezuro ndatamukira izvi. Oh sorry, ndikuisa kusirika. Muri kunzwa ere guys, audio manyama. Okay, so kwai wandichangomuka nezuro ndakazokotsera nedoro ndakanwa chibhodhoro nezuro ndatamukira izvi. Handi muri kunzwa, havasiriwo here guys, sekuru vabva apa, handiwo here misekuru hamusime here. Okay, so kwai wandichangomuka nezuro ndakazokotsera nedoro ndakanwa chibhodhoro nezuro ndatamukira izvi. Zita rake voice rake riri so unique. Voice yake riri unique saka runetsi kubata. Hasiwo here apa. Akachitanza muchembereso kwantombo. Handikuzivi muchembereso kwantombo kuzivi. Saka mazviona kuti tikudhila nei panapa. Mazviona. Okay, so kwai wandichangomuka nezuro ndakazokotsera nedoro ndakanwa chibhodhoro nezuro ndatamukira izvi. Mirendi tray kunigirira. Kufonera iwo sekuru vai tsvage mama voice note sekuru vai. Haunga chikanda toni. Okay, saka unombonditega kana not. Asi munhu wanero. Ndakatomirira ndichiti uchafona. Saka rega nomboita zvematare kana ndabuda. Ndichange tichitarisana phone number dzako nokuti ndanzwa nemakozi evanhu vari kungobvuna ndichivata kuti aiwa ndisiri tamirira SIS MELLY wacho kuti aite live.
Avasivo here ava, right guys? Avasivo here ava. Ava maungashora ninapo ngachitwa ndakamirira live ukuthi uite. Anti ndinasi uyo kwacha nemanje manje apa. Kuti unoita live andisini ndikusvibisirwa zita rangu. Ndomwe munasvika picture zangu. Tizoenda kuvoisira muchembereso ngati wema voice. Okay, saka unongonditega kana noti ndombopinda mumatare ndakatomirira ndichiti uchafona. Saka rega nomboita zvematare kana ndabuda ndichange tichitarisana phone number dzako nokuti ndanzwa nemakozi evanhu vari kungobvunza ndichibata kuti aiwa ndisirini tamirira sisimeri wacho kuti aite live ndaneta nekubvunzwa nevanhu. Right. Tomboenda kuneya muchemberesoko. Ikai timbodzokera kuneya muchemberesoko timbowa kuti zvakasiyana here. Okay, so kwaiwa ndichangomuka nezuro ndakazokotsera nedoro ndakanwa chibhodhoro nezuro ndatomukira izvi. Handiwera. Okay, so kwaiwa ndichangomuka nezuro ndakazokotsera nedoro ndakanwa chibhodhoro. Zvonyadzisa so unoziva. Ndatomukira izvi. Handi mazviona. Saka kune vaya vazukuru vacho kana manga muripo mamuchinda zvishwa kunofona sekuru venyapa. Handi mazviona. Sekuru venyu varamba tandizivi muchembereso varamba tandizivi muzukuru kadzi uya, but muzukuru kadzi uya vati handimuzivi mavidhio avo vakalikiswa, muzukuru wakaitamba nefoni, zvikazodidi zvikatuviga vanhu, kana kubaregerero. Mukadzi uya mutori nemanudho avo sekuru, ane chombo chasekuru, handimaona, ane chombo chasekuru, muzukuru uya. Saka ini vidhio ndicharipiwa zvangu manje manje ndichaona vidhio. Andicharipiwa zvavati sekuru vidhio ravo ndicharipiwa. Handimaona, munhu wani ushu guys. Saka rambai muchita nharo muchinda yenyu, muchinopiwa mari dzenyu. In fact, vese vari kuzvitise kutembo svikiro guruve kudi. Guys, Humbavha amene yenyu. Rambai muchienda amene yenyu. Mazvienzo zvinzwira. Unzai ngeti mbotry one last time. Phone. Number here. Ndakupa hii number hii. Mazviona ka? Tamuchego mufonera chiyani sekuru chwatiza. Anmona. Humbavha guys amene yenyu. Ndine chombo chavo sekuru chichiri mufoni mukadzi uya. Chatichapiwa isu chombo chavo. Tichaona chombo chasekuru chavakanga vachinyepera munhu twanzi ndichitumira $40 unditumire ndiri mundege wona achitumira picha ari mundege munhu vachiti kwanzi avachinzi kwira ibhazi rona munhu kwai handikwiri bhazi inde mari dzangu asi vachikumbirawo $40. Saka guys zvinani mujoine vanhu kubutoko murege nezvikana kujoina vanhu kumachechi uko musere nezvoda kushandigwa kushandigwa ino nepafacebook ndokurirong guys hapana chakamboipa nokuenda kumatare murunzwa but matare amuri kuenda ya ndechokwadi here kana kuti matare ekunyepa amunochirwa mari kana muchienda kumatare echokwadi bho kune vanhu vakawanda vanotorapa cheko vamusingatombozivi pano vakawanda zvokuti dhu animona kuzoita avanoiti zvimaketa pasocial media kukuzozviti sekuru vekwaLivingstone imi zvinoreva kuti nyaya kwaLivingstone yakapinda musorandi vakaita feja vakataura zviri simila nezvakazoitika so vakutozviti sekuru vekwaLivingstone. It's very wrong. So it's very wrong mufunge sene nekudaro vasikana achiombera chikowo munhu wevanhu vari kunyepa ava naye asikana atinyepera chiko zvinhu zvokunyepa izvi asikana imi amen isi tongokontinya kuinda tongoti anotokondinyuwa kwaziwo chividhio icho anoida kungoonao zviri kumbofamba sei hanzi ndakavaindira ndikabata chisodzi chokwadi muchemberesoko makaenda kukabata chisodzi nokuti munhu uyu ndiro voice rake ende voice ravo rinotobatika because riri unique vane deep voice saka rinotobatika yese lusi zviri sei. Alright guys, ndakoti ndikudze nenyaya yen'anga mbiridzi dzatove mbiri kuti amene enyu guys ini cherama ndichingodzoka ndichingotaura ndicherama ndichingotaura because this is not correct. Hatiryi mari zvinhu zvavafupi nekureba guys, it's wrong, it's so wrong. Ipapa ivo sekuru venyava vanga ndoda kuuya kuzoudza vanhu kuti kumaelection kuchaitika hondo isingaiti ivava exora muchembereso kwako kuchaita hondo isingaiti saka kana makuita live muti edhe unoda kuzoudza vanhu kuti pamaelections they should be careful kuchafiwa tagara tinotongozviziva kuti pamaelections guys kunongotobhiwa naimukoma kuti isecret hereyo kuti pamaelections panobhiwa kwai vakaitira message kwai ndoda kuti muuye ndoda kuuya kuzoudza vanhu kuti pamaelections pane ropa radakaona radeuka zvinotongozikama kuti kuzimbabwe every patomaelection patotoka ropa. It's a whole non factor.
ise kuchita zvajavha zvokuti kwanzi ndikuona kuti obvious munhu akura achembera unobvious ndokuzara kutove padzere kufa naye utongoziva unoti feja yakadaro vanhu votomhanya kuti yakaita profesi vanhu vatozotaura panoitika sekuru panoitika maelection eseseke kuzimbabwe panotorofiwa zimbabwe hatinafana nedzimwe nyika sekuru panoitika maelection pega zvavakati muri kuona ropa kwedu kuzimbabwe kunotogwiwa because youth dzinotorovana dzotonobayana vanhu vachifa asi zvinyuwani sekuru ibhishu zvakaoma ende feja inorohwa vanhu soka umuzati ndohwani shungu nguva kuti zvogwadza so feja inorohwa vanhu so feja mwezi anonzi feja mutambo usina bhora sekuru yedu ibhishu tazvibata kwandatumigwa meseji waikuuraya basa rangu aiwa muchemeriso ko ngavarige kutora mari dzevanhu vaudzei kuti ngavasiyane kutora basa ripi kora muri kuita sekuru basa ripi ramuri kuita muchitendera munhu meseji tukanzi muri kuuraya basa rangu basa ripi kosekuru rekudyira vanhu mari here mahara muchita feja vanga vachisofutare muchembereso kugadzoke vatudza kuti muchemeriso ko mainyengo here nevakuramba mukadzina zvodii vanenge vanga vachisofutwa bhoza hanzi ndakazokodzera nezvinosina kutaura nevo kwai ndakazi ndazomwa chibhodhoro nemari dzevanhu tona mutonitenga jack daniels nemari dzevanhu black label nemari dzevanhu chero umwe wachona mirai munzwe voice ndati munzwe voice ri guys ansiko mirai munzwe voice romwe wachona mirai ndokufonera muchemberesoko inzwa iwoyo vanga vadzoka right umwe sekuru avo ndivo sisimeli vakandivharawo mari yangu and didn't deliver. I know his voice plus nenamba yavo inini majoka naukaisa hide handizvitori fona ende munotye chamunotya chii muchivhundusiku chamunotya chii munoti hide mii chii wakajirwa mari nai hallo mushe muri sei pandakakuti ndizive munhu pakatanga nyanza livestory ndakangoenda ndandada kuziva kana ndatanga kutaura navo handiti then pandakuzonyengwa mani kataugwa nemukadzi uya zvikanziwo utori munhu wechivanhu inini nditori wombarume ndatokuda tikaonana hanzi ndatozviona kuvadzimu vangu kuti iwewe ndounofanira kutoita mudzimai wangu ndikati alright mandandiga information zvikanzi ndotoita matare but matare angu kazhinji ndinoitira pafoni vanhu vakandiudza ndinotongotaura navo ndotovabhadharisa mari vototumira handitoendi kubasa ndo basa rangu handiti murikuona mandarama ichitaura navo ndidhiga handine a lot of information handineriya ndichakupa excel ndine maaudio kazhinji ndaitaura navo pamaaudio ndibva ndasenza ndikati pane chitsotsi chiri kuitwa nemunhu handiti ndibva ndaenda kucape town ndabva ndanoti kusekuru ndauya chiuya mundiwoneka naye wombarume murume zvibva zvanzi ngatisenge nepakati kondoya kuhotera ndikati ndoda kuuya mushaini amuitira matare munhu akatsikwa ndakadzoka wombarume ndisina kuione vachitiza kuti restaurant ndoda kuya kumba kwenyu ndoda kuitwa matara dzimotofana kunge ndatichaka ndoda kuya nevamwe chemberi vatita matare ndoda kuti zvinhu zvakamira sei mondoona kuti ndechi mudzimai wenyu pakatsikwa handimeri handindadzoka mafonerwa futi ndikati kopanene mamusingafonesei ndopambabo ndakadhakwa handazodii ndatoona chitsotsi chese saka nhasi pandataura izvi ndazonziwa mai manje zvikanzi asi waikudhiritsa madhiwo isina ribataka ndatobatai haipavaiwa muchemesoko mate zvakanaka stereki maexposaidzi handisikukutyai whatever ndana mushonga unondita aiwa mushonga apana pagozi feja vanhu vari kudyira mari avana kana ndatotumira masvosve kana kuisa mubhodhoro makariudonachindituka musure naye muchembereso kumakatuka kupi makambotyidzidzira vanhu mukatinoisa vanhu mubhodhoro kupati
zinzwa. Sure. Chokwadi. Thank you very much. Zvakaoma. Mirai ndikupe voice reumwe wacho. Ndakuza yari sekuru wechibhishwa. Hai bhishu. Sekuru bhishu. Dati munzwe voice reumwe wacho. Aiwa zvakanaka SIS MELLY zvakanaka Ndeumwe wacho. Zvamuka ndinokwanisawo. Ndikatadzawo. Aiwa munenge mangopfurawo muitawo zvanenge makukwanisawo kuti muitewo nenge ndatadzawo. Zvakanaka. Mamu waka ndeumwe wacho ndichitidzawo samari yemwedu, samari yemwedu, samari yemwedu. SIS MELLY mamuka sei? Ndichiriko kuchandoko. Chino chiri kutongola chikuruwa singaiti saka ndichaona kuti ndikangotosvika pashopra chita makatoona order yacho ndakatogadzira ndakutongoita zvekundokanda shopra kuti network yacho iri kunetsa saka ndichakuda ndofunga kuma ndeumwe wacho 11 ma11 ndokutanga ndichabuda saka ndichati dzosai mari yemunhu, dzosai mari yedialis iri 150 US nekuti 200 kwanisa kuti ikwane yose chazokukandira i50 yacho ndofunga panana Friday saka tinotenda zvikuru SIS MELLY mamuka sei aiwa tamuka zvete dambudziko rakaitika zuva magetsi akatoswera siku magetsi arikunetsa zvisingaiti kunyanya kuno kumapurasi kwatiri kuri kunetsa zvikuru saka uyu ndiye ari kumapurasi kwataurwa comment section then uyo hamene kuita ngwari zvino tiri northwest mafiking saka ndichaona kuti tapedza tatoona kuti ndomhanyira kana vakanzigwa mari padhuze tokadzisa chikaranga chedu kune munhu akadhigwa mari kumafikeni guys chiriko here SIS MELLY mamuka sei aiwa tamuka zvete dambudziko rakaitika zuva magetsi aswera siku ndo vamwe vacho nevanotyise vanoti sekuru Tembo svikiro ivava kunetsa zvikuru zvekuti ndichaona sei ndiri northwest iko zvino tiri northwest mafiking saka ndichaona kuti tapedza zvatiri tatoona kuti ndomhanyira pane vanozivawo here voice iri akadzisa chikaranga chedu pane vanozivawo here voice iri nokuti vanhu havaita 2 panapa vanhu havaita 2 pane ari kuziva here voice iri vanhu havaita 2 pane vaita 2 ari kuziva voice iri guys kana varipo vakadhigwa mari nevanhu havafonai guys fonai kana muripo makadhigwa mari nevanhu ava I'm just going to take 5 people chete please call in kana muripo makadhigwa mari nevanhu ava please fonai tinzwe fonai tinzwe right kana makadyirwa mari nevanhu ava guys namba ndapinda idzo fonai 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 5 people on fonai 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 guys fonai vakadhigwa mari nevanhu ava fonai tione sengo yafona chitoka ndivaziva kaningira handitori zvokuverenga fonai kana makadhigwa mari munofona nokuti there's nothing to hide unongofona pane munhu angaziva kuti ndiwani wafona pane munhu angaziva kuti ndiwani wafona
hanzi I threatened kuvafumura paFacebook mashure uko, but he threatened kundiroya because ndinenge ndashora dare ravo bla bla bla. Saka since unenge wanzotumira pictures sene mutupo wakuise paglass, ndakabva hai wow zvokunyeba izvo, hai wow mutupo paglass kuita se asi ndzimi yako yakateka. Saka unofanira zvechokwadi isi kudza kuti zvinhu ndezvefeki. Rimwe mchingovhundusirwa nezvefeki iwa kuti ndakandatumira mutupo nesa zvebasa rei zvebasa ini ndakamutumira uyu Tembo uyu zita ramu nese ngaandiroye toni ngaandiroye ndakamutumira mwacho uyu Tembo zita nesine mchitisa mari yemunhu mukuruko anaro zita ndiroye ngaandiroye vanotya aiwawo vanovhundusigwa vanenge vachivhundusigwa hapana nombofona vanenge vachivhundusigwa dzinohlani vakambotumigwa zvimavhidhio zvakagadzikwa zvidhori zvitukwani zvakagadzikwa ane wakambotumigwa chimwe chaiseguleta so chavakaningirira chavakashandisigwa so alright guys, ndakwinda kasi ndikuona kuti mukuisira mukomenti nyaya dzechivanhu muchazoya nadzo motaura nyaya dzechivanhu andika chauya tatsvaga vanhu vane vechivanhu ava vana muchemberesoko nevamwewo vouya pana pamombotaura nyaya dzechu dzechivanhu muchitaura zvinhu hameno zveraisi zvamukutaura nechichichi timboona kuti aufa samove neusiku wakanaka guys andika tibatsana mangwana.